Mhuri yeZimbabwe, aiwa tirikuona kuti construction companies ava kusiya Mnangagwa negovernment yake road rehabilitation program Beit Bridge to Harare Beit Bridge to Bulawayo vachiti aiwa Mnangagwa haasi kutibhadhara, kuti vari kutokomena vachiti aiwa Mnangagwa apedza kutibhadhara July 2023 before my elections till now. Aiwa kusangana kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Sana usati wasubscribe chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Tirambochana ma-updates anokupai pano paZim News Live YTS. Aiwa mhuri yeZimbabwe, nokuti tirikuona kuti zviri kutonzi government turned to domestic contractors to carry out infrastructural projects after encountering problems internationally. Saka zviri kunzi Mnangagwa akatozosiya macontractors international ari out of Zimbabwe nenda kuti vanga vamusiya nekusabhadhara kwake kwaari kuita, nekuti macompanies akabhatira macompanies emuZimbabwe kuti achiita basa. Saka ndo ava kukomena achiti aiwa Mnangagwa haasi kutibhadhara. Saka now takumbomira kuti road rehabilitation program yemarod eBeit Bridge to Harare neBeit Bridge to Bulawayo. Saka tikuna macompanies aya anokomplena kuna Ministry of Transport and Infrastructure Development vachiti aiwa Mr. J Makumbe mufana kuti taura neparliament yenyu naED kuti chii chiri kuteka place kuti tisinoita basa asi musikatiripiri, nekuti mari iyoyo inenge ichida kushanda kutenga zvinhu zvakaita sefuel kana mamwe mabasic needs atete tichida pakuita basa. Saka chimbotipai mafungiro enyu kunoti kudii mhuri yeZimbabwe pamusoro penyaya iyi. Aiwa muchisubscribe, kulike pachene nekukomenda nekutina on the bell icon. Tamboizvana ma-updates anokupai pano paZim News Live YTS.